To me, I pray.
Jesu. Hallelujah. Vamanga shaya kuti kuonda pa youth leader name ndi Reverend Chitswari anga chifuna zvosaka ndavapa. Toda kudzokera pamberi pamwari vadikani. Tiri kereke inofamba nemweya. Toda kuimbirwa take all the glory. Toda kuti mweya mutsvene utore nzvimbo manheru ano. Tendera mweya wamwari utore nzvimbo manheru ano. Take all the glory. Take all the glory. Koma tinazvi. Take all the glory. Yeah.
Rebani kumire baba deputy overseer. Vauye vazona mata pamberi pamwari. Muchira muchinda warukare iye alfa and omega wekutanga nekupedzisira runango muremekedza muzita rake rinoshamisa hallelujah hallelujah regai titore nzvimbo dzedu muvepo hwamwari Vatikani manerwano ndiri kunzwa uvepo hwaMwari panzvimbo ino. I can feel his presence tonight. Regai tisvike panguva yekugamuchirana mukereke yaMwari. Toda kugamuchira CMD department iri pakati pedu. Togamuchira YPU department iri pakati pedu. Togamuchira vana baba nana mai vari pakati pedu. Regai tingogamuchira muzita raJesu. Hallelujah! Panguva ino zvekare, regai tisvike patinokwazisa varanda vaMwari, tichingoti maswera sei vana baba nana mai mufundisi. Regai tivakwazise manheru ano mukereke yaMwari, tikwazise baba namai mufundisi wako iwo ndoni waziva nezita ravo, ngovakwazisa uchidana zita ravo muzita raJesu. Hallelujah! Ah, ndakonzwa kuti gwa, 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 ndichaziye kuti zvapedziswa zvinji kudii. But ndakonzwa zvinzi gwa. Hallelujah! Toda kufara manheru ano. Regai nditore mukana uno zvekare. Ndiremekedze our own provincial youth leader. Baba namai pasa kudzerema. Vari pakati pedu yemurizo musangano uno regai tivakwazise tagamuchira muzita raJesu haleluya aha regai zvekare ndisvike pandinogamuchira dare rinoshanda nababa kudzerema ndichingoti varanda vamwari itirwe zvakanaka nekuti gadzirira musangano wakanaka kudai regai tigamuchira on treasure kuipilt you department baba namai mazara muzita raJesu hallelujah vatikani kuti musangano umire so havana kurara mamwe mazuva vachigadzira kuti zvinhu zvimire zvakanaka muranda wamwari mwari ngakuitire zvakanaka muzita raJesu amen. Toda kusvika patinogamuchira our elders and deacons vari pakati pedu regai tigamuchira vana baba nana mai maelder edu nemadikoni edu mukereke kwedu yechipostori apostolic faith mission in Zimbabwe tigamuchire maelders and deacons muzita rakanaka raJesu
Hallelujah! Regati remekeze dare repamsoro, tikamuchire baba na mai secretary of this province, baba na mai reverend Lovu, tingoti baba na mai maswera sei, muzita ra Jesu. Hallelujah! Regati jekareti tshweze baba na mai deputy overseer of this province, baba na mai reverend Nyati, regati ngobaswedza manerwano muzita ra Jesu. Hallelujah! Ereke amwari tinoda kuita chunhu chakanaka, tinoda kuswedza our own visionary of this province, baba na mai overseer mutikani, regai tivaswedze. Tichakumbira varanda vamwari, tingosimuka tichiswedza baba na mama, kereke yamwari tichibatirana pamwe chete nevaranda vamwari manherwano muzita ra Jesu. Hallelujah! Hallelujah! Ngatifarirei baba na mai, ngatifarirei baba na mai, ngatifarirei baba na mai, baba na mama of this province, manerwano muzita ra Jesu. Ndangatifunga the present worship muchasimuka vadikani muchimboka kuvaranda vamwari vachikwazisa mama manje makangogara. Yes, one. Nguva yacho yakutopera, vakutopera. Simutwa, Rokuti warangari.
Hallelujah. Praise God. Tona kumboti ndiwonere munhu wamari. Munhu wamari watuonere patinofamba nepatinoshanda nepatinoswera. Ndiwonereiwo munhu wamari. Ndiwonereiwo munhu wamari.
Every time at night. You really don't know that I'm my way. Pamusoro peurongwa uye mafambisiro atiri kuita urongwa webusiness forum ndofunga tine masangano maviri atakati papei vasvondo vakapfuura asi hatina kuzokwanisa kupedza kufamba masangano ese nekuda kwetime yanga yaka machurch programs anga akawanda asi kune masangano tisati tafamba hazvisi kureva kuti hatisi kuuya tiri kuuya zvakare tine maforms atakagadzira ari kufana kuti umwe neumwe ari kuda kupinda business forum anofana kusaina fomu iroro kuti uzokwanisa kuzikanwa kunzi uri mupart uri part and parcel yebusiness forum saka maforms aya kana uchimada unokwanisa kuenda painformation desk oro else kumasangano kwenyu kune maforms atichaisa zvakare kana wasaina fomu iroro tichakukondakta kuti iwewe tikuzivise kuti zvakare maprograms achanga achiteera ndeapi tikatarisa pabusiness forum fomu redu rine pakanyorwa kunzi joining fee ndangoti nditarise pa pane zvakawanda but ndinoziva kuti panoita nyaya ndepakanzi joining fee apa
Pa joining fee hazvisikureva kuti hauchakwanisi kujoina business forum kana usina kubvisa mari iyi. Unokwanisa kujoina asi zvakare kana wazoiwana hapana chakashata kuti uye uibhadhare. Zvakare ngada kutsinidzira kuti mari iyi inozokwanisa kushandei. Ichakwanisa kusupporta maprograms edu ebusiness forum atichange tichiita. Izvo zvinova advantage kune uyo achajoina business forum. Zvakare chii chakakoshera kuti unge uri muchirongwa ichi? Vazhinji tiri kuita mabhizinesi asi hatisi kukwanisa kuziva kuti tiri kuita mabhizinesi. For example, tine vari misika midiki yekuti unokwanisa kuenda paside perodhi wotanga kutengesa kana madomasi kana anything. Iroro tinotangira ipapo ndiro rinonzi bhizinesi racho. Saka ndiwe munhu wacho watiri kuda kuti upinde muchirongwa ichi, nekuti tiri kuda kuti bhizinesi rako mangwana unge wane profiti yakawanda kudarika profiti yaunga uchiita. Nekuti ukaona uchiti nhasi watengesa madomasi une profiti ye $25, gore rinouya watengesa madomasi zvakare waita profiti ye $25, tiri kutaura kuti wadii wachingosiya bhizinesi racho, nekuti harina zvariri kukubetsera. Saka tiri kuti huyai tidzidzisane kuti mabhizinesi anofamba sei. Kana uchida kuita bhizinesi rako unotanga sei uye chii chinodiwa kuti ustarte bhizinesi? Vazhinji vakafunga kuti kuita bhizinesi kunge uine mari, asi isu kubhizinesi forum tinobhiliva kuti bhizinesi iidea. Idea attracts money. Idea inokuita kuti vanhu vane mari vauye kwauri iwewe ukwanise kuzosumudzira bhizinesi rako. Saka zvakare ndizvo zvinhu zvatinenge tichidzidzisana izvozvo. Ini ndisemuyuthi ndinonyanya kukurudzira vamwe vezera kuti ngatisagarai pasi tichiti tine madegree, tine madiploma, tine ma-A-level certificates, saka takamirira mabasa. Basa racho ndiwo unoricreate. Haungakwanisi kuwana basa tese takadai sonyange mabasa akanzi ariko, of which tine makambani maviri. Saka zvinoitika ndezvekuti iwe ndiwo wakutocreata kambani yacho, so that vamwe vawane mabasa. Saka ndikukurudzira mayuthi kuti ngatiuye tidzidzisane tikwanise kuziva kuti bhizinesi rinofamba sei. Hapana chakashata kuita mari uine 22 years. Hapana chakashata kuita mari uine 17 years. Zvese zvakanaka. Saka zvatange tichidzidzisana, tichadzidzisana kuti tinoita sei kuti tinge tiine makambani, tinoita sei kuti mari dzedu dzipambe mushe. Nekuti muno muAFM kubva kunational tine maexperts anoziva kuti bhizinesi rinoitwa sei. Tichidzoka kuprovinsi zvakare tine maexperts atinawo anoziva kuti bhizinesi rinoitwa sei zvakare. Zvakare tichipamba takadaro tine bhengi redu ratinaro rinonzi ZB, iro rakavimbisa vakuru vedu kuti richange richitibetsera pamafinancial services edu. Saka ngatisatyei kutanga mabhizinesi, nekuti kwanzi ndinozofeila. Haungafeile kana usati watanga, haungasuksesi kana usati watanga zvakare. Saka zvese izvozvo unozviona mushure mekunge watanga. Saka ndikukurudzira umwe neumwe aripo kuti ngatitangei. Chibhoti ari paside pako, ngatitangei. Chinodiwa ndechekuti iwe utange. Chii chaunacho mumaindi yako chinokwanisa kukupa mari? Tinoona kuti pano tine vanhu vanosona, asi ari kutaura kuti handina anotenga hepi, asi tese takapfeka hepi. Pane chakashata here kuti usone hembe dzako? Tobva tati imi mese vari muno unofanira kutenga hembe idzodzo. Umwe neumwe anofanira kunge aine sheti, umwe neumwe anofanira kunge aine AFM ataya. Pane chakashata here? Zvakare zvatiri kukurudzirana kumaassemblies
ngatizivane kuti ani nani ari kuita business ripi kuitira kuti uyo ari kutengesa madomasi chechi ngaisandotenga madomasi kunze ngaitenge kuna ivavo vari kumatengesa muchechi so that vanosumukira vasumukira hatichina taakukwanisa kuti tibvise matithes taakukwanisa kuti tisapote maprograms echechi taakukwanisa kuti even kunodiwa kuendwa kuendwe tisina chechi isina kumbodzokera kumasangano kuti tipewo mari kana tiine mari umwe anongotaura kuti ini ndinokwanisa kubvisa mari yakati hatichasere tichinetsana kumasangano saka tikukurudzirana vana vamwari ngatijoine business forum zvakare tine magazini redu riri kugadzirwa at national level iro riri kunge richiadvertisa mabhizinesi edu ese atiinawo saka vari kuda kuisa kuadvertisa mabhizinesi avo zvakare mumagazini iri munokwanisa zvakare kutipata pafoni pane nhamba dziripo munokwanisa kufona ipapo saka tiri kukurudzira zvakare kuti ngatijoine chirongwa ichi tisagarira maoko tese tine zvatinogona nguva inoti tichaidzosera kuna mutyairi wechirongwa chedu